reZimbabwe pane nyaya ndiri kusangana nayo iri kutenderera panapa, iri kutaurwa, iri kunzi pane mupurisa kana kuti mukuru wemapurisa kusaidhi rekuchitungwiso kari kunzi akafa ari kumba girlfriend yake. Pane nyaya iri kutenderera zvino nyaya iri kunetsa kunzi these guys vane mari vanga vakapromiswa chinzi masadak allowances, ndo mabudiro ari kuti kunyaya. Saka pari kunzi iye akatofa achitonjwa that money, but majunior police officers vanga vakadeploywa vakazara mastreets havana kuwana that money. Ndo mabudiro enyaya iyi ari kuita panapa, according to these children of Zimbabwe War Veteran Association. Chinchindi ari kuti ZRP officer commanding Chitungwiso and Chief Superintendent Matsika died today at girlfriend's house having sex. Junior officers say he died spending SADC summit allowances, which these junior officers did not receive as promised. Ndopa yatove nyika yacho ndo zvakutoitika zvinosiririsa shamisa. I don't even know kuti munoionawo sei nyaya guys, makaitarisa imimi. Tell me what you think in the comment section.